Vagari vemumusha Waterfalls kuretreat vakasiwa vave homeless nemusi weFriday apo magredha nezvikatapila zvakaswera zvichipaza dzimba dzavo zvisina notisi. Information iripo kubva kuvagari venzvimbo iyi vanoti yakatengwa nemukuru wechechi vanova Prophet Makandiwa avo vavanofungidzira kuti havana kufara nekuwedzerwa kwekuvakwa kwedzimba dzakawanda panzvimbo iyi. Pakasvika vatori venhau veSlyMedia TV panzvimbo iyi vakawana midziyo yakaita rungwanda uye varidzi vacho vakanga vari mubishi kuunganidza zvasara vaine misodzi pamatama. Chiri kunyanya kurwadza vagari ava ndechekuti dzimba dzavo nepropati zvakapazwa vaenda kumabasa zvekuti havana kupiwa nguva yekurongedza mimwe midziyo. Isu taitobvawo kumasowe ndokusangana nemumwe murume akati muri kuziva here kuti zvamuri kubva kunonamata kudai muri kusangana nechiedzo chakaipa kumba hakusisina dzimba. Ndakati munorevesa here? Akati ndiri kurevesa. Ndakafunga kuti kuseka. Ndakazoti ndakusvika ndikaona dhasti richimbumuka ndichisvika pamba ndichisvikowana zvinhu zvatoo panze. Tapanze izvozvo hatitorina kwekuenda. Ngatimbodzokera kumashure zvishoma. Kunzvimbo kuno kumakauya uye makapapiwa nani pamunoti pastand apa ndepangu. Isusu kunzvimbo ino patakauya takauya 2007. Ndaive ndiri muchengeti wemhuri saka handakwanisawo kupinda mumacooperative. Saka taigara pachikoro chinonzi Nyanhongo. Saka patakabva paNyanhongo takazonzi chiuyai vataenda kunokumbira MP akanga aripo Nyanhongo. Akati endai munogara panzvimbo yamuri kuona yakasununguka. Kana muchinge mazokwanisawo kupinda mumacooperative mokwanisa. Asi nekuve muriritiri wemhuri handira kukwanisa kupinda mumacooperative. Kuchibva kwazouya vaMakandiwa vakanzi vatenga ground. Vatenga ground yaMakandiwa. Vakativerenga vanhu vaive varipo vakare. Taverengwa. Vakabva vati imimi garai dzimba dzandanyora idzi. Kana ndichinge ndaakuuya sekuti ndatenga ground ndichaona rubetsero rwandingakupai. Kasi musazovaka main house munongovaka dzimba dzamuinadzo idzodzo mbiri. Kana ichinge ine zviri kuda kugadziriswa mogadzirisa. Zvichingoenda zvakadaro kusvikira tazouya. Saka nhasi uno takapagara 2007. Nhasi uno ndopatazoona taakubva kuchechi tiri kunzwanzi hamusisina dzimba. Ndo mamirira zvakaita zvekuti hatitorina kana kwekuenda izvozvi. Kubva 2007 amai pamakagara apa pane here nhaurwa yaimboitwa kana kuti mapepa aifamba achinzi pamuri kuda pada kuzovakwa ibvai, pamuri kuda pada kuzovakwa ibvai. Toziva kuti zvinogona kunge zvichiitika asi muchingoti nekuti takapapiwa pakamboita here nhaurirano yakaita saiyoyo? Isusu kwatiri isusu mapepa akanga asingasvike nekuti vaiti vanotiziva. Vane kwavaisvitsa kwavaiti kumusoroko kwainzi vari kupiwa ma-eviction order kumusoroko. Kunoku pakamboya pakapwanywa kwakamboya kwakapwanywa kumusoroko. Kunoku havana kusvika. Vakati tiri kukuzivai. Muzukuru waMakandiwa ndiye aiuya kunoku achitaura kuti imi tinokuzivai. Saka nezuro ndipo pakazongonzwa kuti paakupazwa. Nezuro ndipo patakazonzwa kuti paakupazwa. Takasvika paine riot vachitopwanya. Patasvika tikangosvikawo tatowo panze. Izvozvi tiri panze hatina kwekuenda nemhuri. Kureva kuti marara pakadai so pazuva ranhasi? Tatorara pamhene ipapa. Zvino muchibva nezuro kuchechi mauya maona zvakadai makabikira pai, makadya chii, zvakafamba sei? Kubva nezuro handina chandakadya. Ndatozobatsirwawo namadzimai ava ndo vandigira tii handiri kunwa izvozvi. Mune mhuri yakakura zvakata sei amai? Ndine vana 4. Vanga vachienda kuchikoro? Vana ava mumwe wachona ndiwa 95. Atoriwo nedambudziko akasungwa ari kujeri. Mumwe wachoni ndiwa
2000 mumwe wachona ndewa97 akawanikwawo kwaakawanikwawo. Mumwe wachona ndewa2003 ane kwaanoshanda kumagaba. Mumwe wachona ndewa2005 asati akushanda anongoshedzwawo zvimabasawo kana zvawanikwawo. Saka tichitarisa zviripo panapa, muri kuronga kuita sei amai? Ndikuona kuti masvika pakupererwa, pfungwa dzenyu dziri kuti moita sei? Pari zvino hatina chatati taronga, nekuti kana chekubata chaicho hatitorina. Sevanhu taita kufutwa kana dhora chairo chairo hatina. Saka takatarisa pazuva ranhasi, rubatsiro rwamungade nderwechi? Taive tichingobatsirawo kuti kana hurumende ine kwekukwanisawo kutiisa, tanga tichingokumbirawo kuti vagonawo kutibatsira sechiitiko chatiwira mumusha. Tidzora mashure, ndanzwa muchiti munhu aitumwa navaMakandiwa ndiye aiuya achizotaura nemi. Mungaite phone number yake here, akazombodzoka here, kuti muti alright, sechibvumirano chatakanga taita zvezve, kunyange zvitanga tisina kunyorana pasi, makanga mati tigarai muri vashanu kunoko, kana tizinge taakuda kuti ground tirishandise tozotora matanho akaita sengiso. Hatina munhu watakaona kudzoka kusvikira pari zvino. Ende hamuna kana munhu ari kukumiririrai kutaura kuti muendeswe kana kumwe kwakunogara? Hatina watati tatanga kuona kuti pana angatimirire here kusvikira yezvino. Pavakauya nezuro muchisvika vachipaza, vaipaza nechine zvemagredha here? Mapurisa aita sei pamakauya imi muchiona kuti zvinhu zvenyu zviri kupazwa? Vaipwanywa nezvigredha. Vaimbokupa here mukana wekutora zvinhu zvenyu kana kuti yakanga iri ngori hiriri? Ndakatosvika zvapazwa zvese izvi zvingori ngwanda kana zvimaketeni izvi zvamuri kungoona zvakangodai, so ndakangosvika zvapazwa ndisipo ndaenda kuchechi. Ngatiti maona mukana wokutaura navaMakandiwa, shoko ramukada kuti tisumudze kuti vazorinzwa kuti muri yakagara paground renyu rakapazirwa, vari kudawo kuti zvakati zviri pamwoyo penyu. Isu tichingokumbirawo semunhu waMwari akange aine mutumwa waaituma kuti vanhu ava ndakavaona variko. Isu tenge tichitongokumbirawo kuti semunhu waMwari iye ndiye anoziva, achapindwawo nemweya waMwari, nekuti handigoni kumutongera kuti dai wadai, nekuti chinhu chake. Saka iye taakutongokumbirisawo kuti iye ndiye achazivawo kuti zvaakaita izvi ane rubatsiro rwaanokwanisa kutipa here, kana kuti chii, tiri pasi petsoka dzake. Takatasa panyaya dzekugara, rubatsiro rwamungade imimi, ngatiti pawana mumwe anogona kuti madzimai ndaona mapaziro apa, ibvai apa muye kuzogara apa, makasununguka here kana kuti mune nzvimbo dzamungatoda kutonogara? Takasununguka, nekuti isusu tiri kutotsvagawo pekugara, hatina, titori homeless izvozvi. Ichokwadi. Taita rombo rakanaka, tasangana naamai vakatangawo kugara panapa, vakazopazirwa imba yavo. Amai ava vari kuti vane nhoroondo yekugara pano, vanoti vane nhoroondo, vanotoziva nepane pegi rekutanga. Regai tinzwe kuti vakauya panapa sei. Amai makadi? Ndiri pangu makadiwo. Imimi tichimbotitaurei, mati imimi munoziya manhoroondo yekugara kwamakaita panapa? Handitika wemapurazi. Makauya sei panzvimbo inei? Isusu takatanga tambopwanyirwa dzimba dzedu, kukasara dzimba dziiridzo dzapwanywa dzepurazi. Pano tagara muna 2014 ndopakauya Makandiwa vachiti vatenga nzvimbo ino. Mirai ipapo, kana muchiti ndo pakauya vaMakandiwa, vakauya here semutumbi wangu inini Robert takadaiso, ndokuti mugare muda kuti mutarise, vakauya here semutumbi wangu sematauriro atiri kuita vachikutaurirai ivo pachavo kuti ndini? Takaonana vachipicha paivo pane mapurisa avo apa nemapega avo, vachiti nini pandinouya vanhu handingabata vanhu vari panapa sembwa, ndichavabata zvakanaka nekuvaudza kuti ndakuita sei, ndakuuya, asi ndatongoshamisika vanhu vachingobviswa zvakadai, sezvo ivo vakati nini ndiri kuzizia kuti inzvimbo yani yangu, asi kana ndakuuya tichauya tichiyanana tichitaurirana nevanhu zvakaita sei
zvakanaka. Saka zvatozongotishamisawo kuti vanhu vangweri kana wapwanyirwa dzimba vamwe vachibvawo kumabasa wakangosvikawo dzimba dzatoita sei dzatopwanywa. Saka kutoshaya kuti ivo Makandiwa sezvo vakanga vati vachauya vachitaurirana nevanhu, vamwe vane vana vadiki, vamwe vachiri kunyora, vamwe vachiri kuenda kuchikoro. Senge isusu mafamasi wekazi hatina mari, varungu vakaenda, basa randinoita inini challenge ndinoita rezvigubhu. Unewana kupi mari? Fanika dzimba dzemafamasi dzimwe dzevamwe vedu nedzimba dzedu dzapwanya, ndinowana kupi mari? Ndiri muAllen, handina baba wangu namai wangu vari makuva emunhu. Kwandinoenda chaiko hapana mastreet kids awanda, asi chekutoita ndikutopererwa kuti zvichatoita kuti nhamba yemagunduru iwande nekuti tetisina kokuenda. Sekutaura kwamaita kuti vakauya ivo mbune vakati kana ndichizinge ndakuda nzvimbo yangu ndichazouya tichitaurirana. Hapana here sekunzwa kwamakaita kuti kwamboya mapepa ari kuti chibvai vaMakandiwa vakuda kushandisa nzvimbo yavo? Aiwa, mapepa isusu hatinambobvira taaona. Mapepa ina handina kana musi 1 watakaona kana kuaziya. Tichitarisa amai, makatanga kugara muri vangani pakauya vaMakandiwa vachitaura nini? Takatanga kugara tiri takadai sana. Vamwe vatiri kuzoona nekuti tiri kuona yanga yato suburb vachizouya ava vaiti vari kupiwa nzvimbo ine kugara nani? Vamwe kwavakabva inini hangu inini pandakazvimirira sezvo ndichiwandirwa nebasa rangu rekuzvigubhu handiziye. Ndakangoonawo musha wafuma uchiita se uchikura semafumira afuma akaita se akapwanywa sepanapa. Imimi manga pamba penyu panga paine marooms mangani? Inini yakanga iri 1 hombe ipapa pamatomba. Nezuro semunhu anofamba achinhonga zvigubhu zvake, kupazwa uku kwakaitika imimi muri kupi? Ndandiri kuzvigubhu, ndakatozongoona ndichiuyawo sezvaitowo vamwe vauya usiku, dzimba dzatoita se dzapwanyiwa. Saka kutora kuno usiku wapfuura uyu marara kupi uye majekei? Tatongorara panze nekutongopiwawo chikafu nevamwe vedu. So tichitarisa amai, chikumbiro chamungade kubva kuvaridzi venzvimbo vari kunzi ndevamakandiwa ndechei? Isusu taida kungokumbira kuna Makandiwa kuti ene zvanditi mukuona munhu wese kunyangwe ivava mukuona neuwandu hwedu hapana ane mari, vana vari kunyora, chekudya chaiko gore rino igore rakaoma. Tiri kutoshaya kuti toita sechero ane kumusha nhasi nekuti akanzi enda kumusha haana chekuenda nacho, takangoomerwa. Ndakamirawo senge kusaidi kwangu kuti ndiri muAllen kwekuti nhasi uno kana ndikanzi ita izvi handina option kwekuenda. Ndozvakangofananawo nevava vanogona kunge vamwe vedu vane kumusha, asi kuti vaiwane pekuti vamwe vedu izvezvi vari paNabulawayo Road kwekuenda hatina. Handiti maona wana wedu izvezvi vamwe vari kunyora, unenge uchitotiwo pamwe tibve paunhapwa tichinhongowo mai magubhu. Saka todii? Takutongokumbira kuti ivo semuridzi wenzvimbo dai vanzwawo tsitsi nestatus iyi, vatibatsiriwo nehurumende kumusoroko, vanzwa tsitsi nemhuri, ndatenda. Kufunga kwenyu muchitarisa mapazirwo amaitwa emimi vangakuteererei? Takutongokumbirawo hana yavo nepfungwa dzavo, ndekuti munhu ane chinhu chake. Handiti muri kunzwa, munhu ane chinhu chake. Takutongokumbirawo kuti dai vanzwawo tsitsi kuti oraiti zvakaita sesu semaAllen, nyangwe naivawo vanhu vachona vari kunzwa ende kumusha, hurumende naivo nehana dzavo nepfungwa dzavo dai vangoisa musoro pamwe chete waona kuti toita sei sezvo musha wakura, mastenzi eni nezvitoziva kuti hakuna, asi takungokumbira kumusoro kuti dai vangoitawo chimwe chete taonawo pekugara. Tiri kuona muri panapa, tombobvisawo Makandiwa, tombobvisa hurumende yacho. Mupfungwa menyu imi muri kufunga kuti mobva panapa muchienda kupi? Handina pekutangira because ndiri muAllen. Inini ndakadzidza Malawi, ndakazotorawo vana vangu ndovakutotanga kutondidzidzisawo zvimwe zvezvinhu chaivo, mukaona handikwanisi kana kuwerenga kana kudii zvemuno. Wana wangu ndovakutodzidzawo apa murungu akaenda, apa dzimba tapwanyirwa, apa ndinonhonga magubhu, chekuita hapana.
iye zvino tasvika pamba papasta Kapachawa. Hatingati pamba, ngatiti paimbove pamusha pavo nekuti zvakaitika panapa muri kuzviona. Regai tinzwe kuti dambudziko iri rakavawira vari kupi, shoko rekuti kumba kuri kupazwa rakasvika vari kupi, pasta Kapachawa. Tingati madzokororwa zvakare. Ndizvozvo ndokudzokororwa chaizvo mudikani, zvinenge zvakati omei, asi ndo zvamuri kuona izvi. Zvinhu zvakaitika nezuro, shoko rekuti kumba kuri kupazwa pasta Kapachawa. Tichitarisa nhoroondo yakatarisa izvozvi, zvinhu zvine ma-court order, zvinhu zvine ma-evictions, zvakambosvika here kwamuri, uye shoko rekuti kumba kuri kupazwa rakasvika muri kupi? Shoko takanga tiri pano the whole day zuro, hatina kwatakaenda. Ende kana munhu uri pamba akautomboziva kuti chii chiri kuitika mumusha, munenge makangozvigarira pamba penyu. Tova takatozoziya late masikati kunzi imi kune zviri kuitika uku zvichibva nechekurodhi uku, kune zviri kuitika uku, kune vari kupazirwa uku. But kwatiri nokuti hatina kana bepa ratanga takamboona, kana kuti tizive kuti mapegi acho kana panonzi muganho wacho kunzi manhingi hamusi manhingi, tangasingazvizivi. Tozongona the next thing takutozoona mapurisa akazobuda napapa vachiti vanhu chitobisai zvinhu, bisai zvinhu, bisai zvinhu. Hazvina kutombotora nguva, front and load atouya neapapa. Mudikani, kunyange matenga takatadza kumadzikisa, zvamira apa zvatova zvekutongoti kasikai izvozvi, kasikai tisikana kuda kutomboona chinhu. So zvatakangogona kungoburitsa ndo zvinhu zvatikangoisa apa, but kubva panapapa unenge wadzoka futi pasquare zero. Uchitanga wafungidzira kuti saka ndiri kuita sei, zvozodii futi. Tichitarisa nyaya iyi, pari kunzi ndepani, land hanzi ndeyani? Tinonzwa kunzi land ndiyaProfet Makandiwa, ndo manzwiro atakazozviitawo nezuro. Pamwe vacho votaura kuti hanzi zvaimbotaurika here kumusoroko, kunenge ndokwaimbosevhwa mapepa here kunzi bvai kudii. But chokwadi ndechekuti isusu tiri kunoku hatina kana musi kana one watakamboona ronzi bepa kana re-eviction kana rechii, kuzongoshamisikawo takutongonzi ndo zviripo izvi. Ende tagara kudaro, mukatarisa pamhiri apapa munomanga magara mune dzimba mbiri dzefamu. Ende dzimba idzodzo handiti tinongotenda kuti kana watenga panzvimbo, maproperties aripo aya kanga iri that will become state property. Tangovimbawo kuti pamwe zvinenge zvichizonziwo vachasiyiwa sevanhu vaka-affectwa kare, vakasiyiwa nemurungu, zvikazoitika zvazoitika, tikangotiwo avo vari mustate property pamwe ndo vangangodari. But as you can see, hapana dziri kudzika dzakadzika, ndo chimiro chiripo. Inini kubonzwisisa kuti titi mapega acho anofamba sei, zvakazotengwa rini, zvakazodii. Chatakangoziva ndechekuti tabva munjodzi yedu imwe yekutanga yei, tichirumbogadzisa zvatiri kugadzirisa, tikabva tawanawo panapa pekuti tifanombogarawo tichigadzirisa zvimwe. But ndo dambudziko raramba richitiwira richititeera. Nyaya yacho inonetsera kuti paya takambovhiringidzwa ikanga iri nguva yekunaya, iko zvinezvi zvekare takatarisana nenguva yekunaya. Saka hatichazivi, zvatosizinawo zvinongoya panguva yekunaya, zvinenge zvinongomirira nekutaimira nguva yekunaya. Tobva tashaya kuti dzimwe nhambo dzenguva sei zvisingaitike kudaro. Ende asi makoti order acho anongobuda nguva yekunaya. Noti saizvozvizvi kana zvikanzi yanaya nhasi tunoende pine mudziyo iyi, chii chinoitika, unoivhara nei? Iwe pauri kuivhara pacho iwe wacho umbori papi? Hatirambi alright kana nzvimbo iri yemunhu, asi pamwe pacho ndiwo here maitirwo azvo yekuita sezvinonzi pane kurwisana kana pane chinyi pane chinyi. Handini chete ndinenge ndinoti ndashungurudzika, asi mhuri zhinji dzashungurudzika. Tine vana vari kunyora maexams izvozvi. Mwana wangu ari kutanga nyora final exam yake kubva next week. Anonyora ari nestress, hatisati aziva kuti anenge achimbogara pai achienda kundonyora exam yake. Totarisira munana here pamwana akanganisika nenhau inenge iri pamba yekuti hapasisina pekugara pakagadzikana. Tofunga zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kungotiwo vanhu, tiri vanhu. Hongu kana nzvimbo iri yemunhu hatirambi, asi tiri vanhu. Uvanhu hwedu hwacho hwaendepi, ndo zvinongorwadza. Ndiri kunzwa muchinzi pari kungonzi ndepavamakandiwa. Pane here ane umbowo iyoyo kana kuti izita rakangobuda rakangonhongwa nevanhu, unoona ngonzi ndepatapfumanei, shoko robva ratofamba.
apana kuna ngonzi ndipawa Makandiwa nekuti munhu ane mukurumbira robva rangofamba zvakadaro. Umbowo watingati unoratidza kuti zvechokwadi vane chekuita neland iri panapa mungave nawo here kuti makambonzwa nezvazve pakanyatsomira sei ipapo Pastor Kapachawo? Chokwadi ndechekuti handina chinobatika. Kunyange patakasvigirwa nezuro hatina kana bepa ratakaburitsirwa kunzi kwekungotorwa chetonzi hapasi penyu ndepaprofeti Makandiwa. Hapana munhu waigona kutaura naye ipapo nokuti chaiva chipatapata, chaiva chirikiriki, ende tichionawo zvakanga zvichiitika uko. So hatizivi manje kuti kana pari pavo hongu kana kuti hapasi pavo hatina. Ameno pamwe vakatangirwa vacho avo pamwe ndo vakaoneswa kuti tabva uku tine zvakamira zvakadai, tauya panzvimbo iyi tiri kutora action iyi. Kunoku kwakazosvikwa kunoku hatina chatakaratidzwa, hatina chatinoziya, hatina chatinongedza nhasi kuti ichi ndo chatakabatiswa ichi kuti makagara munzvimbo isiri yenyu. So, alright, muchiuya panapa imimi Pastor Kapachawo ngatibodzokera mashure. Muchiuya panapa makapapiwa nani? Pai kupai aiti ndepake here kana kuti aingoti ndiringokupaiwo nzvimbo yekugara. Makapapiwa pachinzi alright, ini muchidimbo landlord wenyu ndiani? Landlord wedu ndimainini. Ndo vaigara panapa vavazowanawo vavazondovakawo mukati kumberi uko. Saka tapindana netsaona iye ndipo vakazongoti wowanawo baba mukuru amukamboramba muchidai chiendai mondogara pandaidi pandanga ndichigara. Ndokuya kwatakaita. Tikati hamuchigadzirisa henyu zvenyu zvimwe zvamuri kugadzirisa chiendai mondogara papi pandanga ndichigara. Saka ndofunga ivavo ndo vangave neumbo hwekunyatsoziva kuti pavakavaka panapa vakavaka zvichibva kupi zvichidii zvichozodai. Isusu chedu takangoziva kuti aiwa tiri kugara hongu tambowana pekuti tizorore tichindogadzirisawo zvimwe zvedu vatangosvikira nawo netsaona iyoyi. Tichitaza manhero apfuura makadya chii, makabikira pai, makarira pai? Hapadyike mudikani kana zvadai moyo unoenda kure. Chatakagona kubikira mwana watakangobikirawo pamhene ipapapapa. Tarara ipapapa. Ndopatarara kuti hatingangosiyi zvinhu zviri zvega. Ndokutongotiwo mwana abva otorwa nevazukuru kuti aiwa mwana angamboramba ari pano pachando. Asi tarara panapa ndopatarara kungotiwo tirambe tiona kuti zvinhu zvedu zvakachengeteka. Asi hatisati takunyatsoziva kuti zvichakamira zvakadai. Remangwana racho tiri kuendepi zvakadii uyezve tichava pano zvarini zvichizodii. Tichingonamata chitoti dai denga racho ramboramba rakadai. Nokuti chokwadi kukanzi nhasi kana mangwana kwamuka kuchinaya kunenge kuri kurasikirwa zvekare nezvimwe zvinotikoshera. Tichitarisa Pastor Kapachawo, mabatirwa makaitwa namapurisa nezuro muchibvisiswa zvinhu zvenyu, makapiwa here mukana wekuti munyatsoitawo zvinhu zvenyu pachirungu zvatingati hongu vari kupasa, asi imimi makabatwa here zvatingati zvine dignity zvekupiwawo mukana wekubvisa zviviri kana zvitatu zvatingati zvamunokwanisa kusevha hongu mudhuri uchita sei uchiparadzwa? Zvakaoma mudikani, chaiva chipatapata. Unoziva haunyatsozoita chinhu chako nekusununguka kana chimushini chiya chakamira apa chichidhirima. Haunyatsoita zvinhu zvako nekusununguka. Hongu tazobatsirwa nevamwe vanhu kuti tizokwanisa kuzotiwo nhumbi dzabuda. Asi sezvaunoona marata takabva tatotadza kumaburitsa. Madhoo ndiwo aya akatsikirirwa zvese izvi takabva tatadza kuzviburitsa. Asiwo zvinhu zvokuti dai wanga wapiwa nguva munhu unobisa. Zvakanaka uzotokana ndikazowana kumwe kwandinoenda ndinondozvishandisa. Vachakamira apa chichidhiruma apa saka mukanawo pakanga pasina zvaitova zvekutota unge vanhu maramba isi asi hamuna kanja munenge maramba. Kana nzvimbo iri yemunhu ndeye munhu asika zvinodawo kutiwo ndibisewo madhende angu ndibisewo zvinhu andokwanisa kuzondibatsira mberi mune zvakanakawo. Hapanga pasina kana nguva iyoyo zvachose. Tichitaza kubva kwekutanga kwakagara vamwe, tingati kwamboita here mashoko ari kufamba ekuti zvechokwadi vangana kuti taipiwa ma-eviction order asi vakanga vasingaudze vamwe kuti ndo zviripo kana kuti ivo zvavo vaingogara zvenharo? Handina rizere, handina kumbowanawo mukana wekuti ndifambe ndiende kumusoro ukoko. Handina rizere, asi nekungoona kuti idambudziko rakatangira ikokuya richiuya nechekunoku. Nokuti mishini iyi takazoona kuti yakanga iri miviri, kuti mumwe waibva nekokoko mumwe ndowakazotanga nekunoku. Saka handina rizere rekuti ndikunyatsoziva kuti patanga zvinhu chaizvo pane rakawaniswa chakawaniswa napane ragara achiziva kuti takagara asi nzvimbo haisi yedu asi tiri kugara. Zvino kana padaroka panenge panetsa, kana padaro hongu
hatizozivi nemaodha anenge aripo kana nenguva dzingapiwa vanhu kuti vaiudzwa here vasingade kuita comply. Asi mukanyatsoona kuti midhuri mizhinji inoratidza kuti midhuri miyowani, midhuri mitsva mizhinji yacho vamwe vasati vatombogara, zvasiyana nemidhuri yedu inei. Aiwa, yedu inei ndeyekare. Saka unongochingoti vanhu vakanga vachiziva chi kuti vakauya sei pano uyezve sei vari pano uyezve sei nhasi pazonzi chi ibvai. But alright, makhunga anotaura kuti vanhu vese vari kugaridzana panapa vachipanana dzimba dzatiri kuona dzakawanda wanda dzakapaswa idzi vaiti vari kupiwa nani? Nekuti anogona kunge iri cooperative, panogona kunge paina chairman wemusangano, panogona kunge pari kana kuti zvechechi. Vanhu vaiti tiri kupiwa nani pekugara vamwe vese vakuzara munzvimbo inei vapatsirwa dzimba? Sekunzwawo kwamunoita ndoziva kuti muri muyu hamuna kana 12 months maita se mauya panapa muchinzwa nevamwe vachitaura zvinonzi kupanana masinzi kuno vanopanana sanani, vanopiwa nani? Ndoda kungotenda kuti nhau yacho uyezve inezongodzoka yozongova nechimwe futi chekuita nezvematongerwo enyika. Chaizvo mazuva atabuda aya ndo mazuva atangobuda musarudzoka. Uyezve zvekare manzwiro ataingozviitawo takaona vanhu vazhinji apa vachitotanga kuvaka vachidi zvichingonzwa hatapiwa nemacomrade, hatapiwa nemusangano, hatapiwa saka hauzoziva kuti ndezvipi, asi munhu ari kutovaka. Vakaitawo mhanza ndo vakagona kumbogarawo zvizuva zvavagara kusvika pari nhasi. Asi vamwe pane imba yanga iri paseri apapa, munhu iye mari mwezuro aitoplasta, apedza roofing aitoplasta. Unorwadziwa. Saka tomboti kana anga akatengeserwa, what is the benefit? Achadzoserwa here mari yake? Anomuziva here munhu akamutengesera? Uyezve vakatengeserana vachiti zvakamira sei, vakamira sanani. Asi munhu angatovaka mari mwezuro ndakamona achiplasta, zuro webva yanzi yaparadzwa. Chikumbiro chamungade ngatitiyo zvechokwadi nzvimbo ndayava Makandiwa. Chikumbiro chamungade kuna Makandiwa ndechekuti chinyi? Hongu atirambe ndomwe kana vari mwene wenzvimbo. Hongu atirambe kana pane zvinenge zvakambotaurika kana kuyambira vanhu kumasure uku kuti vanhu vasimuke murunyararo, vanhu vasimuke zvisina kupopotedzana kana kuvhiringidzana. Asi tichitarisawo zvekare kuti tiri vanhu pamwe pacho bringing change can only be done through pressure, but sometimes that amount of pressure becomes very difficult, especially to handle when we come to such situations and scenarios. So kungokumbira nemweya waMwari kuti dai tagona kuti vanhu vagona kubatsirika. Tarisana nenguva dzakanyanya dzakasiyana. Dzimwe dzacho tine vana vari kuenda mumaexams. We know kuti muno mune maschools kune vana vari kuenda mumaexams iko zvinezvi. And kungochema. Hatiziye kuti zvingamisikidzwa sei. Ivo ndiwo muridzi wenzvimbo ndo vanoziva kuti vazviitirei. Asi tarisai misodzi iri pamatama pevazhinji. Vangangodaro vakagara neupenzi, vangangodaro vakagara vachiziya, vakangodaro vanga vasina kuteerera yambiro yakanga ichipiwa. Asi chokwadi tiri vanhu. Chinokosha pakupera kwenguva tiri vanhu. Ndo zvinongobata, ndo zvinongodzura moyo kuti takatarisa nguva iyoyi todii. Mune vanhu varorarama nehurema, mune vanhu vasina zvavanoita, mune vanhu vamwe vakanga vari kumabasa vakazongodzoka vachifungidzira kuti pavairaramira vanosvika pakadzika kudai. Hongu vamwe vangati Christianity is not a weakness, or people should not take advantage of one's faith, but we are all created in the image of God. So it becomes very hard, and it is very painful to just see and experience such a situation in such a scenario. Hongu tine kwatinobva, kovasina kwavanobva, vozoitwa sei? Zvozodii? Remangwana racho kunyange tigere munzvimbo tozoonana sei? Tozogamushirana sei?
hongu kana vaMakandiwa vachizouya vachiisa whatever development havaise in isolation, zvinotoda vanhu. Ndo vamwe vevanhu vane misodzi nhasi pamatama. Tatenda hangu hecho chikumbiro varidzi venzvimbo kubva kuna pasaka pachavo varitaura kuti kana murimi varidzi venzvimbo tarisai kuti tiri vanhu, kana murimi varidzi venzvimbo tarisai misodzi iri pamatama, kana murimi varidzi venzvimbo zivai kuti pamuchavaka muchavaka nzvimbo ichagarwa nevanhu. Chikumbiro chavo chaive chekuti hongu vanogona kunge vakange vachigara panzvimbo yenyu asi vaikumbira nguva yekuti muvape vawane nguva yekurongedza nekubvisawo marata avo. Manzwa zvakare kuti vamwe nezuro chaiye vakange vachiplasta, vamwe pakatanga kupunzwa dzimba dzinedzi vakange vari kumabasa vachidzoka vakasikowana hwave hungwanda-ngwanda. Asi sekutaura kwavaita vati hongu tiri vanhu, vaMakandiwa tarisai misodzi iri pamatama pedu. Tinovimba muchanzwa nekuona kuchema kwavo. Vamwewo vakataura neSly Media TV vanoti vakanga vagariswa nemusangano weZANU-PF kubva mugore ra2008 panzvimbo iyi. Pekugara pacho makapepewa nani? Nemusangano. Makatanga kugara kuno kuri nimi? 2008. Pamaipiwa ndonguva yavanyanongoti izvozvo. Vaikupai vachiti ndepani garai zvakaita sei? Ngatimbotorai pamusangano makanga makagara muchipiwa mastens iwaya. Isusu pakugara kwatakaita takanzi garai kana takuda kuti tikubvisei tichakuudzai. Semu naMakandiwa achiuya panapa akati imimi panapa garai henyu asi musazowedzera mamwe marumu. Chigarai kana takuda kuti tikubvisei tichauya tokuudzai kuti munozvifambisa sei. Asi takangozoona nezuro mapurisa angobuda neapa neblack boots tikabva tati kweisusu zvakanzi tichazoudzwa kuti tichabva mabhira api, zvikasinzi muri kutononoka bvisai zvinhu zvenyu toda kutoisa gredha izvezvi zvokuti kubudisa zvinhu mumba umo hatina kutora kana 30 minutes gredha richisvika ndobva tatongopwanyiwa ndobva tatorara panze nhasi. Tichitarisa nyaya iyoyi pane here pakambouya mapepa kana kuti vanouya vachikuudzai kuti vaMakandiwa kana kuti varidzi venzvimbo vakuda nzvimbo yavo chibvai? Hatina mapepa atakamboona. Chatakaona mapurisa neblack boots ichiti budisai zvinhu, pamwe ndo bepa racho kana kuti ndo mataurirwo azvo, nokuti isusu tinoziva kuti munhu chera achirodha pamba pemunhu anotopiwawo notisi kuti aiwa taakuda kudai nemudziyo wangu wobva mune zvakanaka. Zvino vamwe vaitopwanyirwa, vamwe vari mhondoro, vamwe vari kupi. Saka hatizive kuti ndo magariro acho here, ndo mararamiro acho here, ndo musangano wacho here. Tichida kutobvunza ipapo mapazirwa kudai ngatibvei kubva pazuva ranedzuro kusvika pazuva ranhasi, musangano uri kupi? Musangano wambouya here kuzoti vanhu vedu vaya vatakapa pekugara vapazirwa toita sei? Hatina watataona zvekare. Tiri kungoona vari kungomanya-manya vari kunze kwerodhuku, asi kuti vauye vataurewo nesu kana kuti vati sori hapana watati taona. Maito pamakauya muchitanga kupiwa mastens panapa makabhadhara mari makaita sei? Pamari tinganyeba zvakangonzi garai. Ndo kugara kwatakaita pano. Asi kanzela ndo vakauya nezuro vaingotenderera, ina handina hangu kukwanisa kusanganidzana navo. Vaingotenderera vakatozomisa gredha vaapa pamba pamaya zvikanzi vasiyei vanopenga. Saka apo pamuri kuona pasina kupwanya. Saka hatisi kuziva kuti zvarauya izvezvizvi richapwanya kusvika papi. Meseji yamungadide kuti titakure tinoudza vakuru vemusangano ndeyekuti chii? Isusu tinongokumbira, hatigoni kuvamanikidza nokuti tiri vana, hatina chatiinacho. Tee tichitarisira kuti kana zvichinge zvadai vakwanise kutibatsirawo kana nepekugara. Patinozokwanisawo kungosumukawo waane zvokuita, waane nokuti kugara munomu kutoshaya, hatina chatiinacho.
saka tichitokumbira kuti iye zvino tikachipiwa pokuti timbosanogara tichitsvagawo zvokuita kuti tigokwanisa kurarama sekurarama kuri kuita vavo. Ayo, maita basa mai. Sly Media haina humbowo hwekuti muridzi weland iri muretreat iyi ndiani uye vanhu vakatuma magredha nezvikatapila kuti vapaze dzimba ndiani. Ndava Makandiwa here kana kuti musangano wadomwa nevagari venzvimbo iyi. Aya angoriwo mashoko ari kubva kune vanhu vakapazirwa dzimba dzavo.